Ya, zwinu zwa acho unova washaya kunzwisisa kuti zvinenge zvichimbofamba sei uye zvinyi zviri kutora nzvimbo mushure mekunge vanhu vava nekutaura kukuru kubva svondo radarika iri vachitaura maererano neukama huri pakati paDaisy Mutokudzi nevana vemurume wake vana vaOliver Mutokudzi vanosanganisira Selma naSandra Mutokudzi avo vakazobuda vachitaura mabatirwo avakaitwa naamai nini vavo mushure mekunge amai vavo vasiyana nababa vavo vana vakabuda pachena mushure mekunge paita public outcry pamwe chete nekushoropodzwa kwaSelma Mutokudzi mushure mekunge atadza kupefoma pafestival yakaitwa yekurangarira mabasa akaitwa navamutokudzi pakusimudzira mabasa emumhanzi munyika yedu yeZimbabwe naizvozvo pakava nekutaurika kwekuti Selma asi kuremekedza amai nini vake kana kuti ane shanje dzekuti baba vake vakazoramba amai vake Melody Murathe vakanga vakaroorwa naOliver Mutokudzi vasati vasangana naDaisy Mutokudzi ndonyaya iri panapa vamwe vakazodzoka vava kukumbira rurekerero mushure mekunge vaona divi kana kuti zvakanga zvaitwa naSelma zvisina kumira zvakanaka asi pavakazonzwa interview yakaitwa naDJ Ola vakazodzoka vachikumbira ruregerero pane mashoko avakanga vataura kusanganisira mutapi wenhau zvai pamwe chete nafungisai mashavave vane kutaurawo kwavo kwavakanga vaita senyaya iri panapa ndeyekuti Go and See Victor yatanga zvekare sezvo panapa tiri kuona Whitney Chivayo muzvina bhizimusi ari controversial ari kunzi anyora murabaraba wenhoroondo yake yakonzera kuti ape amai Mutokudzi Fortuna yemugore ra2024 yaataura iye kuti ari kutenda zvikuru mabasa akabatwa navamutokudzi pakusimudzira mabasa emumhanzi munyika ino yeZimbabwe ndonyaya iri panapa amai Mutokudzi vanzi mota yavo yava redi kuti vakwanise kuitora kukaa seuzi kwaati ndaibhadhara uyezve yava redi akati ndokuremekedzai ndokatokeni kangu kekutenda mabasa akaitwa navamutokudzi kuburikidza nemotokari iyoyoyo yapiwa amai Mutokudzi zvinova zvakonzera kuti pave nekudhibhetewa pasocial media kuti ndomuitiro unoita bato rezanupf kana rakonzera confusion pakati pevanhu rinodzoka richikomborera ava vanoona kuti ava vari kudivi ravo pari zvino pari kutaurwa kuti Daisy uyo akaonekwa aina temba pafestival ipapapa temba achizopindirawo makakava akanga ari pakati pemhuri zvataurikawo zvimwe chete izvozvo kuti aiwa amai Mutokudzi ava vatengwa nezano ndosaka vaishungurudza vana mashoko anenge achingotaurikawo nevanhu vanenge vari padandemutande ipapapa vachipawo pfungwa dzavo ndonyaya yatanga takabata mhuri yeZimbabwe kune vashanyauke kutanga panapa paZimnet 24 musakanganwe kutsigira chano ino kuburikidza nekusubscriba.